zvangu zvatoita ndinoporeswa. Regai ndikuudze izvozvo tiri pano. Ukangotaura mwoyo mako kuti ndikamwari ndinodokwaira imi, ndikangokubatai manherano, ndikawana uvepo hwenyu, zvangu zvatoita. Kana une chamunoshuvira muupenyu hwako, iwo manherano asi kuti Mwari, zvandiri kukurumbidzai, zvandiri kukurumbidzai, zvandiri muuvepo hwenyu takadai, gadzirisaiwo nenyaya dzangu. Munoziva kuti vechidiki tinogona kuvanza nyaya dzedu. Ndikakuona wakaisa wivhi musoro ndofunga kuti zvinhu zvako zvakanaka. Vanokuona wakapfeka suti vanofunga kuti kwauri kubva mukoma kwakanaka. Nyama kuri kubviwa hakuna kumira zvakanaka. Anoziva state yemumba mako iwe ndiwe, anoziva state yemumhuri menyu ndiwe. So why do you worship God as if unobva kumwe kumhuri kwoumwe munhu? Rumbidza Mwari uchiziva kwauri background yako. Mukadzi uyu akanzwisisa kuti condition yandinayo ndikangonosverera kubata mupendero chete zvako zvaita. Pamwe nhasi ndiwe uri kuti ndikangosverera kunobata mupendero yenguo yake, zvangu zvinonaka. Ende for surewo zvichitonaka. Handizivi zvaunoda, handizivi zvaunoshuvira pamberi paMwari, handizivi zvauri kuti Mwari izvi ndiri kuzvida, izvi pamwe pano patiri kumurumbidza iti Mwari, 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 ndikangosangana nemi manherano, zvangu zvatoita. Don't talk